So Lily Java has disclosed that she's not ready to be in a relationship with anyone. Let me just read what she posted. And my main priority is my relationship with God. All passes away, but his love endures forever. What's your main focus? I think mapost esa anga achingoposta these days on anga achingomuti toda kutodzokera napashoni toda kuti uite seiko relationship yako ko marriage apa vapindura akati my main priority at this moment is my relationship with God and with no one else. This message is very loud and clear. She doesn't want to concentrate nezvimwe zvinhu. Ari kuda Mwari, not Passion Java. Chatunga nekusada kwake kusaririra akutonyenga hani naBellarmine, I'm falling for you honey. Imagine Passion Java azviona here kuti Chatunga akuita basa rekuronda mukadzi wake ex-wife yake. Ari kuzviona here ada kutangana nokutukana naPassion. Toziya zvedu kuti naPassion relationship yavo yakasheka, havachawirirana, apa akuda kuenda kunonyenga mukadzi waPassion. In fact, Chatunga haanyanyowirirana nestereki naPassion than brother yake, than Robert Jr. Robert Jr. ndiye mufirst chaiye waPassion Java. Hameno vaakuparidza kuti hey, you need to learn to forgive. Saka munoti haana kuregerera here? Kugara kwese kwaari kuita uku mofunga kuti hapana matalks akaitika here? Munofunga kuti vanhu havanonetsana here? Havatonetsani ende vanoita zvese zvechechi. I don't think kuti divorce yavo was that ugly. Ndosaka musina kunyanyoona vachipopotedzana pasocial media. Passion is there mulife make. I think inyaya yekungoti vana for the sake of the kids and but kuti vanotukana, I don't think so. It's just that kuti it didn't work out. Chat. And you are allowed, if things doesn't go the right way you want it to go, marriage basa zvese kana kuti friendship, you are allowed to quit at any moment. So kuregera kwaakaita haisi mhosva, and iye ari kukuudzai izvezvi kuti right now ndiri kuona mamessages enye kuti ndidzokera naPassion Java, but I'm not yet there. I'm not ready for that. Relationship yake ari kuda kuconcentrate on these days irelationship yake naMwari. Saka Passion ndofunga wazvinzwawo. Passion ndiye anga achimiridzika stereki akapromota akaita sei. Ndofungawo aona message kuti priority yamadam ndiye kuconcentrate on the word of God. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panya iyi. Vasara subscribe, please make sure that you're subscribed. Patava apa pangoda kuti munhu wese asubscribe kuti tisvike pa35. Then zvinhu zvedu zvobva zvatanga kuita mushe. I think kusvika 50,000 it will be a smooth process. It will be a smooth journey for us kana tikasvika pa35.